kuti grocery ezvimane mwedzi miri muchingoti matambira matenga grocery maendesa kumba kwenyu, matambira maendesa grocery kumba kwenyu, anofanira kutenga kuendeserwa grocery ndiani? Kwani ndoshandira ani ndini kushanda mari yacho anosvika mapuresi pano ndiani? Anokuachirai ndiani? Anobika ndiani? Anotsvaira mumba basa renyu mimi kuzvara, basa renyu kuzvara, kutsvaira mumba, kusuka nekubika. Handiti munenge muchida kuita sei? Munenge muchida kuita sei? Ini ndinoenda kubasa, ndini ndoshanda mari. Handiti basa hombe papa inini newe ndiani? nyaya haisi kumba kwenyu. Ini ndini ndotofanira kuti zvinenge zvasarira ndozoendesa kumba kwenyu. Asi kubasa kwangu ndokune payslip. Uri kushandira inini mune mushandira mhuri kana muri pamba? Ndikushandira mhuri asi mari yawoshanda mutanga wauya nayo pano. Mari ndinoudza. Ini ndoendesa ndobvisa zvandotenga zvese. Aiwa autenge unotenga pakuta sei? Mari yako payslip ndeyangu. Ndinoda kuiwana pano nemari yacho zvakakwana pasina chabviswa. Aiwa asi ndini kana ndinozoziva kokuendesa mari. Ndini ndinoziva kuti ezvinezvi mari yakuenda kunana mama, mari yakuenda kwambuya. Ndini ndinoziva kokuendesa mari. Ndati mari chatanga pano. Hi guys, Muri say. I hope you enjoyed that short clip. Nyaya iri panapa guys ndiye kudai so. Mubvunzo wangu uri pakuti kana vanhu vari mumba murume achienda kubasa kuti mukadzi aende kubasa, murume akauya nemari, handi mungondinzwisisa ipapo, murume auya nemari zvinoita here kuti mukadzi atange kutora mari oendesa kumba kwavo, kana kuti iwewe utange kutora mari oendesa kumba kwenyu? Panofambiswa sei? Saka ndinoda kuti muise mhinduro kucomment section. Handiti mukaisa kucomment section mukomenda zvamunotaura, toona kuti discussion yedu inoperera kupi, tofambira nyaya dzacho. I think ndizvozvo. Maita basa. I love you all.